wangu ndambata safa wakati wangu adero unless ari munhu uyu andichakudza ndiana asingauri pane munhu wani iye azviite iye munhu auri go bora Man City yagoesa pa ndichapota ndisingaitarisi right chinzwaika guys right ndazopedza kuita makeup yangu ndoita makeup yangu chizora maoko ndipempe kuri kupisa ndakapfeka chivhesi changu cheAfrica musakomenta right chinzwaika nyaya iri pano ndokudai so munhu wese waunoziya wese wakasikwa nenyama munhu wese waunoziya ari panyika wese munhu ari panyika unonzwa wese anochita munhu wese waunoziya munhu asingachiti one chete munhu ana Mwari ana Jesu kuti munhu anoziva Mwari munhu andida kuti mufundisa ndati munhu anoenda kuchechi munhu asingambofa akachita munhu una Jesu ende Jesu anogara pamunhu only kana ari clean munhu zvinotaura saka Jesu anogona kunge ari pamunhu iyeye achite azviite mukadzi weSamaria akauya akakumbira mvura akangopiwa mvura akadzokera asina kumbopiwa lula dene vavari vamwe vanhu asina Jesu mukadzi weSamaria anga akatobatana because yanga apedza nyika yese saka Jesu auri right saka ende kuti Jesu amanikidze kugara munhu so just because waona munhu ana Jesu nhasi rega kuda kutora for granted kuti mangwana Jesu anenge aripo Jesu anogona kufamba kuseni ende Jesu munhu anokwanisa Jesu anogona kubviswa neni ndogona kunge ndina Jesu right now ndichitaura mangwana masikati Jesu anenge asisipo ndikangobatwa nemweya wacho uchihuri Jesu asipo ndatohura so listen guys munhu waunoti hauri wangu adero munhu anogara 100% ana Jesu wokuti kana Jesu asipo hatomborarami ende vanhu vakadero vashoma right kune zvinhu zvandakambotaura pane imwe live kuti zvinoita kuti munhu asahure chinoita kuti munhu asahure zvakawandisa zvinoita kuti munhu asahure asi main reason yaunofarira kana ukaona munhu asingahuri because una Jesu iye munhu ari boy handisi mufundisi pandida kukuudza chokwadi munhu anogona kusahura nokuti anotsva kubatwa munhu anogona kusahura nokuti hapana type yake munhu anogona kusahura nokuti it's not worth it but munhu akawana reason iri correct yekuhura akanyatsoziva kuti zvinhu zvazvina kwazvinofa zvakabuda masangana even ivo munoti mainhingi vakapa zvibata vakaenda kuDubai vachitransfer nendege vakasangana ningi wavakambodzidza naye kuprimary school achitransfer wachibva kuAmerica kukanzi ndege yanhasi yakanzuriwa but chindai kuhotel imwe cheteyo vakanodya kuhotel zvatinositwa zviri kuti chidyai kuhotel modya downstairs mopuwa free food ipapo modzokera kumaroom enyu vakusangana mulift nemunhu iyeye akanyatsokubatana akabati how are you vachinyatsoziva kuti murume wavo ari kure kune imwe nyika South Africa uko uyu achiziva kuti murume wakati hakuna anovaziva vaniva vese havana munhu anovaziva vanhu vadofunga kuti vanotori married shamwari chinotsva vamwe vanhu havahuri just because vanoziva ndobatwa vamwe vanhu havahuri because anongoti but is it worth it iye munhu iye unogona kufamba uchiti wangu adero wako adero kana akaiswa pakona anyone can be bought for a price ndo zvandoda kuudza indofunga kuti itheory dzangu nepsychology zvandinazvo zvishoma ndinoti anyone can be bought for a price vamwe venyu right now David Beckham akauya akagugutsa padoo penyu right now madoa single whether mune ring 4 David kana kuti handizi varume vaiva good looking ndiva nani kwandivazi ainini ora ndoisa ndiri kujoka guys let me tell you guys anyone can be bought for a price kunomwe murume right now anokuita single within 20 seconds kunomwe mukadzi right now anochinja murume wako akaita single ukarambiwewo kuita saPeter akarambiwa katatu chongweresa tirarira kunomwe hanzi chifidzo ndabva ndafunga wakapfeka chiunderweight yakufashion police ndichachikanda fashion police ndakablokewa that's why mfunga ndisingaposti fashion police ndakablokewa meno hapana akandibloka chadzoka zvanga navandi unblocker otherwise my picture I can post every day my picture I can post every day kusvika ndisingadzokorore hembe listen topic ndorati battery parinopera ka tingenda pedza sanyaya ndakudza ndekuda so pane munhu wani chete asingahuri munhu iye asingahuri ka munhu una Jesu panguva iyoyo Jesu akangobuda ka handina kuti munhu anoenda kuchechi saka vazhinji vemunozoti mufundisi uyo yakarara nevakadzi vanhu Jesu anenge asipozvo chechi
muchechi momo yapa nepurpet ipo paya Jesu akangobva muchechi ipo paya pane purpet vanorova dhunudhunu ipo paya vakadorova kuseri kwepurpet Jesu akangobuda kana Jesu asipo pana blazo vanoparidza vaya munokwigwa mese kukwigwa chechi yese kana Jesu asimo potoda munhu akangwara neapp yaakadownloada yekuziva pana Jesu. So kana uchiri single manje uchida kuroorwa nemurume asingahori chitsvaka murume chitsvaka murume chitsvaka murume ana Jesu. Jesu ndokuziva sei manje kana iwe usina Jesu iwe usina app yacho manje ndo panonetsa vanhu vazhinji toda vanhu vari straight sisiri straight kuti ndoda mukadzi asingamwasi iwe uchimwa doro ndoda mukadzi asingahuri iwe uchihura. Right, munhu wese imbavha according to theory dzangu inangu kana ndazonyora bhuku rangu repsychology ndoti munhu wese imbavha. I'll give you my scenarios ekuti ndoti munhu wese imbavha ndoti munhu wese anopenga munhu wese futi anopenga kwawapengera ndokunozodetermina kuti uchinzi bhu noketa. Right, ndotanga neumbavha munhu wese imbavha. Right, ndomakupa scenario nhasi toti kuda wanga uri mutiyemo muya manager anotozviziva kuti urimo oti iwe shamari imbosara kapanapa chamboloka madoors timbonotora zvinhu paserapo todzoka iNew Year's Eve mangwana iNew Year mashopu anenge akavhara handiti wosara mutiyemo muyame wakagara pacheya food havanambosiya wakagara pacheya. Manager uyayo pamwe oita zvaanoita kunzoko oita accident waenda pakoma haana munhu wavudza kuti vakomana kutiyemo kuenda siya kune munhu andachida unovhurira handiti iscenario ndingocreate scenario urimo mutiyemo unozviziva kuti kudya zvinhu zvawatora usina kupiwa waba. First day radarika manager achiri pakoma, second day radarika mashopu asi kuvhura achavhura neMonday. Unodya here zvinhu zviri mutiyemo kuti usafa nezhara usina kupiwa? Unozviziva kuti ukadya yes munhu wese ari sensible anoti unodya obviously mhosva yavo kana watoba because hauna munhu wafonera hauna munhu wakumbira hauna munhu akupa permission yekudya zvinhu zvauri kuchaizva ende hauna kuzvibhadhara saka wabanditi saka mabvuma ka kuti munhu wese imbavha kana akaiswa pakona munhu wese akaiswa pagood kona yekuti abe mari chachayo unoba. Alright, tomo imagine riri bank wanzi ndichengeterewo mari iyi na manager uchifunga kuti pay yako ichapinda musi wa 24 yarega kupinda asi une 5000 yavo yavakakuchengetesa iri mubhegu. Vana vako vari kutofa nezhara zveshuwa vati ndichakubhadhara vasi kukubhadhara manager vana vako umwe wacho atobata mudumbu akutoda kufenta asi une 5000 yamanager unozviziva manager vachakubhadhara vakati vachakubhadhara vakangana hauishandise here mari yamanager kuti ndozovadzorera ikungo kutotora kuti mbavha yese dzimwe dzamunoba dzekumbare dzedze mupfungwa dzai kadopiwa chandisa kuti handanichadzorera ndo saka munhu wese ane potential hwokuita chivi ene chivi kana kuba. That's what I'm saying. Saka kana chiri chihure wese vamwe venyu munotanga marriage yenyu zviri bobo muchita bonde 4 times a week 4 times a day 4 times a night zvichidini chirwere chauya yauya diabetes yauya haichamiri yei wombozama mauyu wombozama zvobva zvazorambisisa manje murume uyo kuti pamwana hatingaramba nini kuda kwebonde hoyo mukadzi agara first year anambokuhurira second year anambotsvaka yavava amboshinga third year mukadzi ari pasituation iyo akapedzisira angopiwa lula nemumwe munhu ari kuzvidarikira munomuti but zvine reason kahura zvine reason because anga agarisa ka 4 years vedwe. Why are you justifying that kuhura ndo zvandiri kurati saka anenge atohura hanzi unohura here chifitso. Inini ndakadzidza chunhu 1 chokuti mupfungwa dzangu ndinozvidza ndikaona munhu akadai handihure handidi but sisimeli mira ndimbokudzai imbonyorai munhu 1 wamunofunga kuti sisimeli nyorai munhu 1 wamunofunga kuti uyu munhu is the most handsome person mupanyika monyora apa ndokupa example yachona. Right, ndomupa example yemubhaibheri chayo Josefa wewe. Josefa haana kuhura ndiye munhu andachikudza kuti Josefa
akakwa pakona pekuti hakuna munhu aiziva uyu ndi mambo, mukadzi wamambo. Vashandi vese vanzi ndaimotamba pashe, makamera ese adzimwa, mbedha wawaridziwa, hapana kana evidence. Mambo akati uya uipinde. Mukadzi waPotifa akati pinda Josefa. Mambo aiti angatoenda kutrip, maybe mambo angaenda kuEngland. Josefa akatiza. Ukaona wotiza munhu zvokuti anokusungisa ka wamurwadzisa. Hakuna anokubata Josefa uya kani unditi lula ka one chete. Josefa akatiza. Kuona munhu wotiza zvokuti musungei uyu angada kundirepa. Munhu wonyara nokuti wamutiza. Hazviitwe nomunhu ari normal izvozvo. Zvinongoitwa nomunhu anani ane munhu waenda achireva naJesu. One thing ndezvokuti imi munodwa kuti vanhu vazhinji munoti mukaenda pabako rine ya vanhu vazhinji kumusha kwekwe waiti ukaona nyoka pane rimwe bako ikaurawa every time paunoenda nepabako iroro totarisa pasi ichida kujamba asi tinoziva kuti yakaurawa. Ndo zvinoita vamwe vanhu. Vamwe vanhu zvavanoita manje vakasangana nemunhu ana Jesu nhasi vakaona Jesu aripo zveshoti baba pastor ava maiwe vandinamatira ndikadona pastor ava vana Jesu. Vanoasuma kuti Jesu yamangwana achanga aripo, Jesu yamangwana asenga akasungirirwa pazvigumwe zvavo. Zvamusingazivi Jesu unoda ane paanofanirwa kugara. Vafane ice. Ukatora ice block 1 ukarisa apa. Muna research panogona kuti boys. Kumboko you don't need to buy my ice block. Ndamasiya ari pa table hobo. But the situation yema ice block ichachinja because kukaramba kuchidziya zvakuri kuita achanyongodeka. Paanodzoka munhu uya anoona ice block riyere yamvuroti. Ndiani aba ma ice block anga garapa? Ma ice cubes anga garapa ndiani? Pana munhu andibira ma ice cubes angu. Ma ice cubes anobiwa achinja akaita mvura. Ndozvo vandoda kuudza sometimes umwe munhu waunotaura naye ana Jesu gomupfimba ana Jesu. Ugotomuroora ana Jesu. Agogara ana Jesu wake for sometime. Temperature nobva yachinja mumba ice cube. Temperature ikachinja ice cube rinomelta. Jesu yamelta achinja hachazi Jesu. Yatovawo Satani zvake. Wozowana kuti munhu waivimba the whole life yake akuhurira naGarden Boy. Woda kuzvisungirira. Zvaitika pande zvokuti pane chachinja. Pane chimwe chachinja. He said the temperature yachinja kana ice cube rere. Same ice cube ukaritora ukarigarisa deep freezer. Harichinje shape for 200 years as long temperature isingachinje. Musomo munosicha magetsi akaenda kuZimbabwe magetsi akaenda. Ma ice cube anomboshingirira but akazoenda for 2 days 3 days asina kudzoka. Ice cube rere nochinja shape. Ndozvo zvakaita. Saka kana uchidanana nemunhu inzwa. It doesn't matter kuti aumwana na Jesu kana aumwana asina ka. Iwe chingosiya gap expansion and contraction. So sezvinoita ma engineer pakuvaka bridge. Siya gap rokuti chikazvimba ichi harizobhoneki. Kukatonhoresa chikaumwa harizombandidzereki. Siya gap disappointment. Munhu anondida ndomuda yes. Rega kuzopinda zvokuti uyafa kandiura zvamunoti ndinokunzwa yamwe kuti wangu hadera. No. Gara wakasiya kamwe. Devi bubu. Gara wakasiya kamwe gap kadiki so. Kekuti munhu angangondiura. Hazvina kuipa kwete kuzoita paranoia senge yatina. Inini guys ndikangokubona wakamira wakagara kana ndikakuwana wakagara nemunhu mudheri with different sex musina ukama handinofunga chatombotsva because ndo upenyu hwandakatomborarama. Because nelife yanenge wakararama umwe munhu anokujaja ka nelife yake. Vanhu vazhinji panapa tinojaja vanhu nelife yedu. A lot of the things we do pama Facebook up say a lot about us than zvatiri kuita. Zvavandoya pandoti bobo akadai Brian momudididi Brian akadai munhu ari kutuka Brian mukamucherechedza mukatora pfungwa dzenyu kana dzitora zvaari kutuka Brian nazvo ka mukazozvitsvaka mulife make ndo zvakatowanda.